Ini ndiri mukomana ane makore 36. Vabereki vese vakashaya muna 1997. Mukoma wangu akauya kuSouth Africa 2002 akadzoka 2004. Aiti iye mudumbu make mune chinhu chinofamba. Aigara akabata banga achiti anoda kuzviuraya. Akazoenda hake kuchisoja 2005. Then 2010 akatanga kupenga, basa rikabva rapera. Akazoporera kungoma huru hospital zvemapiritsi nemajekiseni. Nyaya iripo ndeyekuti pfungwa dzake hadzina kugadzikana uye hapana anoda kugara naye nekuti munhu ane mashoko nepamuromo. Kumaprofita takafamba, hapana chakaitika. Anorarama nemajekiseni. Sometimes kana zvakakwidza anofamba achiita senge pane munhu ari kumutungamirira mberi. Haafambi stereki kwaanoenda. Akamboita gore asingatauri. Zvino nyaya iripo pane vanhu vaakambogara navo vanoti akati iye munguva yaakauya kuno kuSouth Africa akaona imwe n'anga achida mushonga welaki. N'anga iya yakamufemesa rimwe dende so. Kubva ipapo anenge akafuratidzwa njere. Kwai makuseni anotaura ega senge ari kuita nyaya nemunhu. Opedza obuditsa mweya nguva refu obva arara. Kwanzi anozviita everyday. Please help me kana paine angabatsira adzokedzanewo nguva yareba. Haana kana mwana kana mukadzi kana chaanoitawo chinobudirira. Akatotorerwa laki. Ameno Mwari, ndarwadziwa vedu we. Ndiyo only brother yangu, tingori tu mumba medu chete. Ndibatsireiwo hama dzangu.